Welshman Ncube and Tshabangu Citizen Coalition for Change is splitted over political party funding. Zvachizoendwa manje takuona kuti vakomana ava zvakusvika paextend yekuti vakutisplita nekuda kwekusawirirana panhau dze22 million zig yamoziva kuti aiwa yapakapiwa yemapolitical parties finance act. Zambina mashuka mudanyo kopana mudobva subscribe or like or turn on the bell icon. Timina nomwe kwaMchinzi. A faction led by Welshman Ncube has filed an urgent chamber application seeking to block the disbursement of funds to Tshabangu or any other individual. The application submitted to the High Court seeks to interdict the Ministers of Justice and Finance from releasing 22 million zig allocated to the Citizen Coalition for Change. Following the August 2023 general elections, after a government gazette was published on September 6, showing how much the qualifying political parties will receive in terms of the political parties. This dispute centers on Tshabangu's claim to be the interim Secretary General to the Citizen Coalition for Change, a position the party disputes, further complicating an ongoing internal leadership conflict. Zvachakunotwa kumana ava vaona sekunge vakangwara sunge vaiwirana pari zvavaita, vatakuona kuti aiwa Welshman Ncube ona kuti akubhitriwa nokumana Tshabangu. Panapa pamukaona even pama leadership positions taona kuti Welshman Ncube akuraise makonzerno achiti aiwa haaziri anofanira kuwanda mafunds aya achibloka vakomana vekumacourts nekufinance vachiti ngavasaburitsa mari iyi. Chivotisa mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi? Tichiona nyika yese inoziva kuti aiwa the person who is mandated to receive these funds aiwa ndiva nosonjamisa, but panguva ino toona kuti vakomana vari kurwidzana chinhu chagara chisimbori chavo. Tuzive mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu, musaona subscribe or like, sit on the bell icon.